zvinhu zvakuitika munyika yedu munyika yezimbabwe zvakungoratidza kuti aiwa vakomana kana leadership iripo aiwa is not satisfying vagari munyika yezimbabwe. Vanhu havasi kugutsikana nayo nokuda kwezvinhu zviri unusual zvakungoitika, vanhu vachikomplaina vachiti aiwa izvi zvanyanyisa izvi. Zanapinda masviko anobuda tiona aiwa vanhu vachikomplaina pamusoro pekushomeka kwemaresources anoita kuti upenyu ukwanise kufamba uchiprogresa uchienda mberi. Not kusubscribe like turn on the bell icon. Tipinda paX hendo panapa toona kuti pahendo yavegezela mapulanga anobuda nyora achiti anoposta mapictures amuri kuona ayo unyanyora achiti the situation in Bulilima is daring. This is what it calls Hingwe animals are dying like flies due to lack of water and food. Please assist our people. This is the only investment they have. Anochiposta these Hingwe animals amuri kuona ayo muchiona aiwa dumbu rakafuta, muchiona adzimwe dzakaonda dzakafa, achitaura mashoko kuti aiwa not the only type of animal investment anokwanisa kuita pakurama kwavanenge vachiita, but ari kuitira mashoko kuti due to shortage of food and water aiwa these animals dzava kungofa. Zvari kuachiadresa vachida immediate attention vachiti aiwa munyika yezimbabwe matukwana iri kutiswa madonations akawanda kubva kune nyika dzakawanda wanda. Tiona mamillions achiswandiwa nemaelites emugovernment vachitenga zvavanoda vachiita mahigh level meetings. Aiwa ngavamboyo vambotionawo vaimprove masituations ari kwavari kugara. Muridze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Apinai comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.